Hello everyone, my name is Bombshow. Welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa. Tisingakangana kutenda vari kusubscribe ne vari kushare each and every day. Our channel is growing. Tisingakangana kutenda futi team rangu rinopasa kuma construction companies kana mune urongwa maparties munotaura nawo wokuitira munyati wacho namba dzawo ndeidzo dziri pascreen idzo. Vano provide sadza nema cheap prices kuma construction companies kana company yako isingakwanisa kuita se provide chikafu kana akawanda vanokwanisa kuita se kukuigirai. Kana uri munyowani panapo usati wasubscribe, please subscribe to our channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zvinopisa zvega zvega. Takubva ipapo manje tiri kufamba kune mota yakauya yakatinanga ichimhanya, ndobva svika ndobva yamira pamberi pedu, ndobva mabuda 3 varume, 1 murume nemudzimai wechi4 akabata kamwana. Ndobva vasvika vari kutikandira kamwana maoko. Indi kushandisa kuti chiri kuitika panapa. So kwataitobva uko mota yedu vanhu crowd, vanhu vanga kuteera because pakapera moto uyu vanhu vakauya nevanhu vairwara nechiva kuti tinamatire uzviperi. Now ndobva ndati ko mwana uyu ko chiri kuitika, ndobva ndakumbira kuti mudunhu muno ndokumbira kuenda pamukuru anozikanwa mudunhu rino. Ndobva ndaenda pane vamwe vaizikanwa veimomo, ndasvika ndikati ko chiri kuitika nemwana uyu because ndachika kuatenda issue iyi ndiri pane imwe nzvimbo. Ndobva mai vangoti vari kungochema. So ndodzoka uri kupfuura neroad vari kuti kamwana aka vari kuzvinetsera, ni mwana afa kudhara here. Alright. Ndiri kushamisika kuti ko chiri kuitika panapa. Ndobva ndati alright, let me pray. Ndobva ndatanga kunamata. So pandiri kunamata kamwana akanga toputirwa kumeso kusvikira tsoka uko, kaputirwa muviri wese. Then ndiri kunzwa vanhu vari panze vari kutaura kuti kamwana akafa kudhara, vari kunetserei munhu waMwari. Saka ndandanzi profeti wemoto, vari kunetserei profeti wemoto avo, mwana uyu afa kudhara, there's no life. Alright. Saka pandiri kunamata vanhu vese vakamira panze. Zvandiri kutaura zvezvo zvine evidence yeguta, kwete yemunhu wanika, yeguta rese. Uchirofamba kuvhunza nyaya iyi asingaiziva, I don't know. Uchirofamba. Now ndikunamatira kamwana kaya panze, sorry, mumba. Even vafundisa ndandinawo vanga vakutonditiza kuti pati munhu waMwari mwana afa kudhara. So I prayed. Now ndotenda kuti kuna dambudziko rasangana newe serazouya kwauri, timinzi unorikunda, that's why ratouya nekwauri. Now I prayed, pandiri kunamata 3 times calling the name of Jesus. Ndona kamwana kachivhura tumaziso, ndiri mumba ndiri kutaura zvakaitika. Now ini ndikunoti kamwana katomuka kava, ndobva ndabuda panze nekamwana kaya with much confidence, ndichiziva kuti munhu, ndati vanhu vese uyai unganai pano, musaende kure, vamwe vakumira kurodhi, vamwe vamira kupi. Ndikati munotendere kuti mwana uyu tikamunamatira Mwari vanomuitira zvakanaka. Ini hangu ndichiziva kuti patone change paari nakare. So ndadane confidence wani, ndobva uya ungana mwana mudika rubaita sei, chiregedzai mwana. We prayed again, mwana ndobva aridza mhere. Guta rakashamisika. Kati Sunday yoyo vakatohaya bhazi guta. Testimony yoyo vakuru vemuguta vakauya nebhazi nechini kuya kuzotenda Mwari kuti imi zvakaitika pamwana uyu zvakatishamisa. Apa mai vanga vatotiza nemwana muchipatara futi. Vachinzi police case. So mwana wenyu uyu mune zvamaita, mauraya mwana, mune mauraya amaita mwana, ndobva vatiza ikoko kwakuya nemwana, then mwana ndobva asunungurwa. So ndo zvakaitika pachitiko chemoto including this case. Saka mwana atoriko izvozvo? Atoriko izvozvi. Chirufamu inozviziva zvakanyanyisa. Izvozvi mwana atoriko. Chirufamu yakazvionera nemaziso ayo. Muri Zimbabwe ndova muri kunzwa nyaya dziri kubuda. Ini ndedzimwe dzanga ndisingatozive zvakafanana iyoyi yemwana, ndandisingatoizivewo, but ndiri munhu kuti anoti anongwafa anotenda kuti iziso renyika rinoona zvese zvinenge zvichiitika. Ndosaka muri Zimbabwe ndauya naprofeti. I know kuti maprograms akadai uno tinomaitira kuti vanhu vabatsirike profeti. Saka mamuchingoona chikokunetsai ndoda kuuyawo ndichita kuti vanhu vabatsirwe, bozi vane matambudziko akasiyana siyana, uyezve Satani anoshandisa vanhu nenzira dzakasiyana siyana. Saka ndauya kuti timbotaurawo mamwe maissues ezvinhu zvanga zvichiitika. Ndezvinhu zvakawanda asandapedza muri Zimbabwe, asandapedza ndezvinhu zvakawanda zvandakanyora pasi zvandakanzwa pamusoro paprofeti.